handiti. So at the end of the day, guys, who am I to judge? Handiti. So besides that, Metiko, if you can phone here, guys, if you can phone him, Metiko contacted me, anditika. Metiko contacted me yesterday. You can tag him. We spoke for a very kareba, anditika, and he came with the same story. Then Mama Gwen vakandifonera, guys, anditika. Mama Gwen ndakataura nawo nezuro vakazesa Louisa pafoni, anditika. Takataura, guys, anditika. So to be honest, guys, I didn't want to reach that decision, but kutamba kwatakaita kunyorawo uchitaurawo nezvenyadzi uchitaurawo nezvevabereki hazvipe picture yakanaka, because munoziva kuti inini hangu makandituka sometimes hazvina nebasa rese, but zvakazoda involve company nevabereki vasina mhosva. Like zvandakataura last time kuti paFacebook handisi ndega, guys, tine vakwasha vari paFacebook vanototeerera dzongwa vanonzi handitsano vangu ava, tine varora kumusha kwamunetsi, ende tine macelebrates kumba kwamunetsi. Munozviziva macelebrates ariko anoshandisa masenema ekuti munetsi. Handiti tine vanhu vekuchechi vandinosangana navo kubasa kwandinoenda, ndinosenzaona naamai nanababa vatokura, vamwe vacho vanotova more than my age. Handitika zvimwe zvavanozowanawo kusocial media hazvizopi picture yakanaka, handitika. Saka ndiri kuzama kuti after that Louisa reached me nenyaya yachona, handitika, achikumbira uregerero, and the apology was accepted, and I have accepted the apology from the deepest of my heart, guys, and I don't regret forgiving someone, anditika. I would never do that, guys. Bible charo notaura kuti hanzi Mwari hanzi mutadzi wese paanodzoka kuna Mwari, hanzi denga rinotofara kunotetwa mapati and so on. Vari kuti mandidisappointai, I don't, I'm seeing I have done that in the spirit of love. And you must also know that as a Christian, God puts you in a tight corner when he said you must love your enemies. That's what the Bible says. I am not the one who wrote the Bible. I can't change that. I can't change that. But at the end of the day, sometimes when you forgive someone, you've got love. And ndakuzotarisawo zvakanaka zvandakaitirwa naLouisa, haasi munhu kuti haana zvakanaka zvaakanditira. If she has to go on live, handitika, obviously Metiko atari kuorganize lunch naye neni tozoenda tondodya teta. It's okay, it's good, guys. Ndozvinodiwa izvozvo. So Metiko atoti mukoma, we're going to have a lunch. I'm going to bring Sisi Louisa, and we are not going to talk about what happened, but inyaya yekuti timbofara tese tiregererane. I also understand her background. She's also a mother. She's someone who's also making a living, guys, like any other single parent, whereby you try. Thank you very much, Sisi Sylvia. You try to feed your children and so on. Sometimes we get carried away nezvimwe zvinhu, guys, handitika. So inini hanguka ndatofara, handina dambudziko naye, and ndati sometimes ngatitarisaiwo zvakanaka zvatakaitirwa nevanhu, handitika. Iye Louisa anonzwisisa point yangu kuti dai patakazama kugadzirisa nyaya tiri two, dai takakwanisa kunzwanana, but iyeyo ndomuziva kuti akanga ane chichi. We could not have reached where we are today, handiti. But guys, initially ndoda kutaura ndezvekuti hapasisina anything. Sisi Louisa is free to go wherever she wants, to travel, to do. Ini handisina dambudziko nawo, guys, and I'm happy about kunyepa if she has, guys, because ini ndoda kugara mucommunity nevanhu zvakanaka. Kwaibvawo zvituna kuna Sisi Louisa zvakanaka, ngatitaurewo chokwadi. Handidi kunyepa if she has to tell you, ainitokudza kuti pamwe pachina totaura kuti ndiri panhamo yakati izvozvo ndakaungana nevanhu, hapasati pawanikwa munhu anotora, but ndichazama bhodhi kuti ndita sei ndikubatsirei ndipushe, imi muchiitai zvakati, ndaenda kunhamo yakati, pane nhamo yakati mukoma, vanhu vangu vachiti makambobhaisa zvakati. We talk, handitika, handiti. So ndo zvandinoda, guys. Ndosaka ndichitaura kuti even munhamo nomatambudziko, handitika, dzimwe dzenguva takatadzirana tinofanira kuregererana. I think hanzvadzi yangu yadzidzawo
nditika kuti tinofanira kutamba neimwe nzira and so on. So inini pandichamuona, inini I'm not going to ask you about the past kuti chichakaitika and so on. You know what guys, pama legal cost, it's okay, she's my sister guys, anditika, she doesn't have to pay any legal cost.